Dan kenapa berpikir dalam apa benda? Yes, betul. Suka aja. Jadi macam apa yang mana di Barcelona? I'm sorry now. Icho kwa di sudah lah mau uang banget pada sudah kadang rasa cari. Sorry. Order. Orang faham bila ini ada apa? Taurende nyayu yakawa pano baba wakawa mwenye kitara utaka kupata hii na mvangeli makarona mesi ruti Icho kwa di makabatwa ndizi makabatwa makaita sei kasi mgomba mambo mgomba baba ndo wasika Why walk na muruto tamba ibora ne was drakuitirachi tukuitira kuti mangwana musazwe kudare kuno muchinyepa ba muchitipedzera nguwa aiwa imamusi kunyepa imi matopedzera pana akanyepa ndo wandikutaura muvhangeri sungai Right, chataura chokwadi kwambiri pedari. Yes, taura chokwadi muvhangeri. Tatenda. Yes. Ripoti yako ya chizi na kubata ni mkazi wako. Yes. Ina naora ni mkazi wako. Ini ndaitowepa huni mumunda mangu. Uyu murume akauya. Tiripa next door, Right. Andina kurara naye. Izo zveka zvisina basa. Nokuti wangoni pahuni. Mai anzani anozani mukadzi rutendo simungamira mira ipapo rutendo handiti kuendera padhuze zokorora futi zvawataura murume wangu akatiwanidza tiri mugomba nasachaya muri kuitei ndichitaure sachara nga ribata mazama vangu nemagara baba vandopa kwazvo Baba mune maoko sorry mune maoko here maoko ndinawo aiti chokwadi chakanaka pamberi handina kumubata munhu asi chondiri kuona ini pachezvangu wari kundirongera zvavo asi hazvina unorongerwa unei chinonyanya kushamisa siteri handina chandinacho baba saka chaurikufundira uruti wamanokurongera chii kuti sei wasina kurongera mabhizinesimeni ese akazara mbonevara kuti ndiye handibata ndiyo ndawaniridzonai wai iwewe ini ndikutaura chokwadi choti handamba ina naurara naye baba zvatinoita muno mususu we have our own traditional way yekuita sei yekuprova zveshuwa mukadzi uyu unomuziva here ndepanizidopa unoziva ndepanizidopa ndepanizidopa asi wakazopfuurira kuziva kuti ndepanizidopa because ukaona wakupinza muoko wako kubata garo mubhurugwa rausina kutenga nemazamu ari mubhodhi rausina kutenga hausina kubvisira mari hausina kubvira ende dai vanga watoenda kuhotera wakabatwa uri kuhotera zvinani mugomba pasi pekutamba kubatwa mugomba mugomba wakatanga muchinjiko here utatotanga kubata garo kuti mwari ona imedhe ndasangana naye hapana zvemati manga makuita muri mugomba
mai vataura karo ndandapa kwamagaro nebasa amukare zvakuda kutoitika ka zvakatoitika iwe mai zisabhurukwa rako mupe muchida atai munhu wemanisekiri weyayo uya pane gudo domokuto maidana nere nambandira vavene nguva yake zvakangoitikawo mukutapa zvakangoitikawo aiwa mbuya hapana kushanyadzisa kushanyadzisa chii zvakangoitikawo ndozvatipa munhu ataura chokwadi asikatoisiri time sabamba ndoda kutoisira time ndinoda kuti nyepera zvinhu zvavanoziva kwakaita murume wayo akataura akati ndakasvika ndikadai ndikaona zvinhu zvomakaita mubhadheri wani kuti azosvike ndikufunda nokesezvere warume wenyu varutiwa wabatei maoko batai futu batai kana batai wakanzi wenyu right warume wenyu varutiwa because munowaziva varume iwo wanokuziva yo ani uyu akakubatai mazamu uyu akakubatai mazamu uyu akakubvisai bhurugwa uyu akakubvisai bhurugwa warume wenyu yesu varutu ibarika renyu tiri kuti muupenyu mukadzi gutsikana nemurume wako wakapiwa naMwari murume gutsikanawo futi nemukadzi wako wawakapiwa naMwari usachiwe mukadzi akabhadharirwa mari neumwe murume mukadzi usachiwewo murume umwe ari kuchengetwawo neumwe mukadzi chengetawo murume wako ugere naye mai mufundisi vari aiwa mirai garai kuna baba kana utomirawo kuti mumirawo pakati batai umvangeri wenyu ndibata umvangeri wangu batai umvangeri wenyu ndo zvako mai baba wakabuda muchii zvavai kutaurira zvezvi kuti aiwa ndizivi zvazaikwa kuri kunyepa
chokwadi chazobuda bai pachena. Aumai waguma watishuwa tanga tiri mugomba namama andizvo ndozvandazwa vachitaura mazvizwawo tichachipedzera naonai iye wacho handindiro muchato inini aiwa izwai muchandibatsirawo baba mambo muchandibatsira musamhanyira musaite mochinawo tangoti chete kuti wakadzi muzive kuti pamwe pacho musasapote varume baba vanokupinzai mugomba iyo wanoziya saka makamudhipenda serege murume kati mubanga ungangambodarwa ngoti uyu wanga asipo yes asi nhasi uyu wauya ngewe ndikuda manje uyu utata aishuwa murume akabva kusvika murume wenyu ari katakata mugomba makatorara ino muvhangeri mugomba zvakanaka uchandipedzerawo mugomba ani vanhu vairi waiswa padisadvantage ndimi mai nababa because imi muri tu ndima muri muri mashizha tatiri muri saka ndiri kuti nini upenyu hwemazuva ano unoisa vanhu at risk unouraisa vanhu wasina mhosva nenyaya yeruchiwa washoreiko mukadzi wako wakura naye wachembedzana naye mukadzi kuchata tese washorei iwe mukadzi wekushora murume wako wagara naye waita sei zvese chamuri kushora ipapo chii chengetedzai dzimba dzani dzenyu chengetedzai dzimba dzani mai vhangeri garai pasi baba garai pasi siyai ava majofu mairi akaga akamira right muvhangeri nebasa renyu ramunoita ramakatumwa naMwari rekutendeutsa vatadzi pasi pano nekuchengetedza mirayiro yaMwari nekuerengera bhaibheri bhuku raMwari kuvanhu kuti vanhu vatendeuke vanhu vagare upenyu hwakanaka. Moenda koteka advantage yekumira pamberi pevanhu, kunoteka advantage yekuita mufudzi wehwai. Kuti uri kufudza hwai wotema hwai dzacho wodya, kuti chengetedza hwai dzangu kubva kumapere, iwe ndio wabere racho. Wanyadzisa mukadzi wako muvhangeri, wanyadzisa cheche yako, wanyadzisa nharaunda. Hatibvumiri zvinhu zvakadaro. Imi mumaYeruteni manyadzisa muvhangeri, manyadzisa murume wenyu, maradzisa chechi yenyu yamunopinda yechipostori yamakapfekera dhuku. Hazviitwi. Musadzinga vanhu muchechi, musaite kuti vanhu vawenge chechi. Itai vanhu kwavo, itai vanhu kwavo. Muvhangeri, nyaya yekuti zvinhu zvaunobva wakatumwa naMwari kuti udzidzise, iwe woenda kuita go against the same Bible that you are teaching people, imhosva kuna Mwari. Bible roti never judge, but with this one I will judge you. Ndozokumbira regre kuna Mwari kuti mwana wenyu ndamujaja Mwari. Zvekusvipisa zita raMwari imombe yekutanga.
kusvipisa zita rechechi, zita raMwari, imombe yekutanga. Mombe yechipiri ndeyekuodanana nemunhu waunoziya, waunowadzana naye, munhu anokutemba. Ndeni mombe mbiri ndedzekudanana nemukadzi wemunhu uchiziva kuti mukadzi wemunhu. Kudanana nemukadzi wemunhu uchiziva kuti mukadzi wemunhu. Saka ndinoda mombe 4 kana kuti 350 pamombe, nembudzi nejongwe racho. Nhasi date ndiyani 4. Imwe mombe yacho inofanira kunge yabhadharwa by 4 February. End of March dzinofanira kunge dzapera. Mukadzi wewe, murume uyu atoripa kumurume. Mukadzi wewe unofanira kuripira mai muvhangeri. Kudanana nemukadzi wemuvhangeri, kudanana nemukadzi nemurume wemunhu waunoziva, kubvisa mai muvhangeri hembe, kumufumura pamberi pekereke. Mombe 2 dzamunofanira kubhadhara mai muvhangeri by musi wa28 February. Dzofanira kunge dzabhadharwa mombe idzo. February dzinofanira kunge dzabhadharwa. Muvhangeri ndazokunyara mbichana nekundipedzera nguva kwakaita nekunyepa kuti nhasi unoiwa vanhu vanga usikafanira kuwadzoka panapa nhasi, nyaya enda yakapera last week. Asi iwewo nekufunga kuti wakangwara watoistira nguva. Waista nguva yadaro nezvinhu zvaunoziva. Dzikamisa chombo chako icho, chidzikamisa. Uri muvhangeri unoona wakadzi wewanhu every day, unosangana newakadzi wewanhu every day. Brotoni wako uyu mupe mutemo. Brotoni ngaazive kuti kana uri pamberi pechechi uri kuita zvevhangeri raMwari chete. Zvevakadzi wewanhu siyana nechi nawo. Even nyangwe wana wasina kuroorwa wechechi wari mukereke siyana nawo. Washoresa mukadzi wako. Zvazviri nande wakatoenda kubhawa, wakanobhadhara munhu $20 wobva wapedza nyota kana yanga iri nyota. Because unoziva kuti munhu iye ndiwe munhu wese ari kubhawa, handina munhu wendatorera. Wapedzawo wosiyawo umwe wototorawo, pamwe after iwe panotora vamwe 5. Asi by so doing again uri kuexposa mukadzi wako kuzvirwere zvenyika. Dzikamai bambo, dzikamai bambo. Itai kuti Brotoni com itai bambo kuti Brotoni foro Brotoni com achipinda mumba mako, com achipinda mudhoo mako, asingapindi mudhoo risiri rake.
ukazwa nyota wawina iye ndio wakapiwa, ndio wakasarudza, ndiye wako iwe. Alright, warwera uyu mugomba uyajaira kuita pamubhedha, uyu wabva anakidzwa nemugomba, achanakidzwa here nekurara nemurume wake pamubhedha? Haachanakidzi because wauzi mugomba ndipo chaipo. Mune mhepo inofefetera, hapana kuona ivhu, hapana zvinodzikisa chikana pakaomerera pakadisi. Wakanganisa pfungwa dzemukadzi uyu. Kana iwo mukadzi wacho kubva waenda kuitirwa mugomba ko ukafukidzwa nemavhu ari kuondomokera kana mumusoro vakadzi musanyadzisa kudaro, munonyadzisa vakadzi. Zvinhu zvangu izvozvo ndozvida. Ndati end of February 28 imi bambo by 4 February mombe yekutanga inofanira kunge yabhadharwa. Idare wozounzawo mbocho yekuti dare wavhura kugocha after dare next remuswari first week yaFebruary waidyiya wakatarisa dare ari west wenguva next sorry ndiyo unovhura anozviziva anenge ndotovhuya mbudzi yacho asi wauiiba right. Adi, thank you. Next case.